yamukoma wenyu yakamira iri straight, asi yenyu yakati bhendererei. Waunondishora wewe. Mukangoita zvenyu nharo, but ndikutokudzai. Dzakafanana zvoti haina ndombone musiyano here. Hapana, inini mukutongoita zvenyu nharo, but ndiri kutokudzai zvandiri kutoziva nekuona. Plus munoona yamukoma wenyu yakati kurei, yenyu yakaita kadiki mbichana. Aiwa, but aiwa, asi takatarisa yamukoma wangu dzakafanana maningi. Oza isu zvakangoda zvazvo kufana, makafanana zvese hatina chakasiyana mukoma wangu. Asi musiyano apa pamunotoona kuti apa pane musiyano. Munhu angada zvake kuzongoona senge zvakafanana, but inini ndinyazoziva kuti ukazoti kure udarika yangu manje. But iwe ozero kuti ukatora munhu zvesho tikati enzanisa panonota dzakafanana. Tarisai apa, ndiani asaina apa? Asi mukoma wenyu apa asaina apa ndi blaz yangu apa hamusiri mira. Apa ndinda saina. Ndiani anyora apa ndi mukoma wangu. Hamusi mukoma wanyu uyu ndimi ndinda. Tarisai kuti mukanyatsotarisisa maletters amukoma wenyu ari straight, akamira. Zvinhu zvisina basa. Inaingotarisa kuti ndaitaura kuti handwriting dzakafanana. Mukoma wangu anonyora zvakangoti kure mbijana, indonyora zvakati rare mbijana, ndo zvakati bhendere mbijana. Ndopane musiyano wachona ipapo. But ndadutaura kuti dzakada kufanana idzi.